mapresident voita mbiri yekudonha hazvina kumira zvakanaka muri yezimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine maupdates nyaya dzirimo mudariro dzandiri kusangana nadzo. Pari kuvhurwa hombe panapa. Kana uchinge watoona ndatouya kudai so uchibva uziva kuti ndini uya asina nguva yekutambisa. So kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboy kani. Nyaya yandiri kusangana nayo pano iri kubuda nepaNamibia apa pari kunzi president aita mbiri yekuzvambuka wepaNamibia. Ino zvaimbitika muZimbabwe zvakanyanya zvekuti waiti venyu vakadonha kwaitozotanga kutopinzwa vanhu busy maigona kutozviroverwa zvekuti muri kuseka kuti president ambodonha. So nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pari kunzi zvoni corruption tainted SWAPO party vice president Netumbo Nandi naitwa who accused to reports fainted a couple of times during the campaign. He has gone on the attack to deny that she collapsed, although the incidents were reported by the media and SWAPO's own Secretary General Sophia Shanigwa warned witches for a Netumbo's situation when it reportedly happened in Otiwarongo. Netumbo is now baselessly claiming that the reports came from a desperate wounded politician. Surprisingly, she used these terms while herself ranting like a desperate wounded politician. Netumbo was speaking to a SWAPO victory lap event following the recent sham election, which is headed to court at the initiation of Namibia's other political parties. Muri kuona nyaya yacho iri panapa. Unoziva kuti nyaya dzekungodonha nyenge unzaiwa muri kuzoda so muri kurotomba hazviriko takazvijaira ndo zvazvinongoita unongoziva. So ndisingapedze nguva pane imwe iri kutenderedzwa nyaya panapa ya Duma Boko na president Emerson Mnangagwa. Duma Boko president munyowani weBotswana ari kunyanya kuspenda time yakawandisa ana president Emerson Mnangagwa. So maZimbabweans vari kusvika pakutanga kutaura zvakasiyana siyana about Duma Boko, vamwe vari complaina kuti izvi anenge ari kuzviwanza. So ndiri kusangana na Walter Mzembi ari kuti after elections euphoria the real business of statecraft and diplomacy kicks in. I love diplomacy, but to many it's an affront. Zimbabwe will probably resolve much of its problems through diplomacy than disputed elections, and in between those disputed election much can be achieved by constructive engagements. It needs statement and women to step forward, step in. Duma Boko has spent more presidential man hours with Idi Mnangagwa than with other president in the world. Contrary to extreme political fringe expectations, it is what it is. Ndo mashoko ari kubuda kuna Walter Mzembi. Hazvina kumira zvakanaka. Munoona maZimbabweans maZimbabweans vanhu vekutoti ameno zvavatongoori right. Vakatongocreate vatongori vanhu vekuti ameno zvavatori. Muri yeZimbabwe munozviziva kuti inini kana ndichinge ndatouya pano ndinenge ndakatakura rinonzi gango renyaya zvinenge zvakangozara zvinhu zvese zvine zvichiitika. Saka ukatongoona pese pendenge ndatoya most of the times zvitongotarisira kunzwa nyaya dzakasiyana siyana because unenge watongouya wotongonzwa maupdates. Ndine imwe audio zvekare iri pano iri kutaurwawo zvimwe zvinhu nemaZimbabweans, ende kana uchiziva kuti iwewe you have something to say, une mafacts, une zvekutaurwawo about anything that is happening in Zimbabwe, namba ndidzodzo dzinenge dzichishowa pascreen. Zvanhasi ndoda kuti muchipedza kulike this video mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Sarai muchiteerera this audio. Maswera sei maZimbabweans, maswera sei. Ndine nyaya yangu yandoda kuvhunza pamusaka pemashona nemandebele nemapedi nemasutu nemachangani nemavhenda, because muZimbabwe tinawo ese malanguages ari muSouth Africa. So chii chinotinetsa isusu as maZimbabweans kurwira nyika yedu? Tisaite fanika dzimwe nyika vanorwira nyika dzavo vachisolva maproblems avo. For instance, tikatarisa ana Zambia nana Mozambique nana Botswana, maneighboring countries eZimbabwe yacho. Ko isusu vanhu vekuZimbabwe tinotadza nei kuti tigadzirise nyika yedu? Ndo zvinoitisa kuti government itore advantage nezvairi kuita izvo kuabusa vanhu.
vanotora ipapo nekuti isusu mazimbabweans hatiwirirani. Ukaenda kubulawayo vanotaura zvakaipa nemashona, ukaenda kuharare vanotaura zvakaipa mashona nemandeveri. Saka izvozvo ndo zvinokonzera kuti tisave nedirection yekuita zvinhu politically. Hatingagadzirise nyika tisingawirirani pachedu isu semazimbabweans. Tofanira kuwirirana kuti tikunde maproblems atinawo pamusaka peZANU-PF. ZANU-PF inotoziva kuti havana election yavakahwina, election ya2023 havana kuhwina, but it was a matter of staying with force pachigaro. Mnangagwa is not haasi muridzi wezimbabwe. Mnangagwa, vanhu vemuzimbabwe ndo varidzi venyika, kwete kuti ana Mnangagwa ndo varidzi venyika. For instance, Chiwenga ndiye akatora nyika yaya kuna Robert Mugabe. Saka Chiwenga ndiye anofanira kuita president, ndiye anofanira kuita president. Hatifaniri even kuenda kuma-elections, tofanira kutomubvisa forceful, abude neforce, asagare pachigaro ipapo, because ari kuabhusa marights wedu. Izvezvi kana uri muzimbabwe naona right yauinayo inayo muzimbabwe, hurumende ndiyo ine right. Manje zvinhu zvakadero izvo zvazvishande izvo, tiri kuzvistopa zvese izvi. Government yecorruption